Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Ati muri mkazi ni murume. Kumuroera beta media mesese. Zvakanaka kuite. Kana akanyepera mumwa. Zviro kwazvo. Zviro kwazvo. Akanyepa ndiani? Ndiwe la. Pane munhu akanyepera mumwa. Ava ndisekuru. Ndio nanda utomdaira tamuzwa ngo achiti zviro kwazvo mbuya. Ndisekuru. Handiri kutozwa kuti izwi rangu ndiri chirumba asiri chikazi. Homwe yavo ndiye mukadzi. Kana iye vachinge vasvika kudai vanenge vasekuru shumba. Saka muri kutaura nasekuru vakagara pamunhukadzi. Zvakanaka isekuru. Pana chakaipa. Zvava nemi west. Mati munoita chi? Beta. Munogona kuzobuda apa. Apa pamunhukadzi. Ati mabadzi. Asi ukanzwa izwi mukadzi wako raita unge rangu ira utize. Uchokwadi ungapinde mumagutsa nemukadzi anezwi rakanaka. Mumwe musana kugarira matundira akakurova. Chinenge chasara anenge atori murume pachake. Tafara nekukuziva hai. Indoera shumba. Nemazvonzwa. Imba mauya muchibvunza ndichikudza indoera sokwe mami ndinori kuenda kwari. Makapusa kai. Pamwanga usina unzwa. Tatangona une kuti kwa. Ajitika. Aiwa ndizvo. Imisa impeta wangu wa msimu ndi kwashira ndo kwashikwa nevazukuru. Sununguka zvenyu. Munomudare masekuru shumba aiwa kufara nekufara muchibatsirwa. Nekuti munogona kunge makamboudzwa kuti mukaenda kune vanhu vanobatsira vakadai zvakazodai aiwa. Ndikatotanga kuchema pano ndikatanga kutsamwa pano kubatsirwa kwacho nekunema kutotya. Kana kuti musununguke kuchitaura zvese hapasisina ndotofundurwa. Unofanira kuvhundutswa nematara ndinotaura kwete kukuvhundutsira ini. Handitika. Ndosaka mukona tiri kwaita pachena kuti musazoti zvino asi muchiita sei muchibatsirwa muchipona. Handitika. Koyo hauno here? Hauno here? Unongotora ka. Nei. Bhozira harisi rake. Makambosika iri mukati menzvimbo dzematare. Masekuru makamboenda munzvimbo dzematare kana kuchipostori ese matare nekuti munonoudzwa nematambudziko enyumbi. Kuchipostori tinongosvikawo. Hazvina kuipa ese matare ndizvo. Chazongosiyana padzimashandiro. Asi kana ukatongosvikapo unotsanangurirwa reupenyu ese mai matare. Chasiyana padzichinye. Mabatiro. Kana makambosvika mukati menzvimbo dzematare, mushe wekwako waitwa chikaranga makare kare wakambozvinzwa? Kwete. Mushe wekwako ndiri kuringidza waitwa chikaranga makare kare asi pari nhasi hapana munhu achamisikidza chikaranga. Maka nekuti dzinza rako raane mupatso waakuraramika mukati memushe wekwako. Uri kupanzwa? Hamugoni kuisa musoro pamwe chete mukati memushe wekwenyu.
mhaka ndikuti ndiri kuona zinza rako rakati imwe musha unomira nezvavo umwe musha unomira nezvani asi zvichiwambwa nemadzibambo anenge akakubereka indini mhaka nekuti vanenge vachinongedzerana kupumhana kuti imba iyi ndo inotishirikitira imba iyi ndo inotishirikitira uri kupanzwa iwe mwanangu kufamba kwako uku waita raki rakanaka chaiyo unoziva raki rawaita rakanaka kana naye wakunza panozovatenda nerimwe reguru unoziva here kuti musha wako wakaberekwa wakasviba wakambozvinzwa wakambozvinzwa here kuti musha wako wakaberekwa chaiwo neushereketwa nhasi rese raunobata mukati memaoko rinoparara harina kwarinosvika nyange ukati utsvage mushando wemanjya chaiwo wemaoko akwaya hauna kwaunoenda unoramba uzvitenderera panzvimbo imwe chete kana zvimbiso zvaunopiwa nevapenyu hazvizadzisiki kumapostori kwaunoenda uchinobatirwa uchinoti uri kunobatsirwa wakamboudzwa here kuti wakaiswa mhiko yekuti usagare nemukadzi kana kuti uzoti nhasi apa watora mukadzi mangwana apa watora mangwana watora ukaudzwa here kuti chichakuitisa izvozvo chimwe chikonzero chichange chiri chembereko isina kumira zvakanaka zvekuti vanhu vachange vakupedzera uchiti chero ukaita mwana anoparara chero ukatora mukadzi kana mimba yacho haiitiki akakutsanangurira ini ndinokutsanangurira kana dai mudzimu wako mwanangu uri mupenyu uchipota uchimuka usina kubatira midzi kudai waigona kuratidza kuhope kuti wakagadzirwa kare unozoona here kuti nedzimweni dzenguva kuti uite simba nemukadzi panguva dzedziya dzimwe nguva rinoshaika dzimwe nguva dzako zhinji unotorota uchisangana pamhasapa nemunhukadzi usingazi kuti ari kubva kuti kana kwaanenge achitumirwa unenge uchishiya zoti ari kubva kuti wapedza dzimweni dzenguva unenge wakunzwa kuti uyu mukadzi here kana kuti chii uchitarisa iye ari parutivi pako wambofunga kuti regai ndimborova mhesepa timbosiyana futi pane pfungwa dziya dzandandichikutaurira kubva kumashure ndosaka ndati ini ndinokutsanangurira kubva kumavambo kuti uzive kuti pari kutangira dambudziko rako kana kuti parichazouya kuti uzonzi nhasi waita imba iyo chii unozviziva here kuti chii chinokupa kuda usiye mukadzi usati kuita ita hongu manditauri hongu usingazizivi vakadzi vaviri vakambogara muimba imwe chete varume vaviri vakambogara pabarika handizvo zvichipera iwo wakapiwa mukadzi anoushandisa saka uyu mukadzi iye anozonzwa sei achiona uyo aripo saka anofanira kuenda ndiana uyu ndiani kachinzikaendeka kuri kunzi ukasabatsirwa kuti iwe ari pauri aende uyu ndiani kachivananzi aendezvo ndizvo iro rakaitwa mukati mezinza rako iri mune vanasikana mukati mezinza rako varimo mukati membasa vari kuchema vamwe vacho havamo mukati medzimba chikonzero ndizvo ndiri kutaura pano zvikabata kuvanakomana zvobata kuvanasikana zvikabata kuvanakomana zvobata kuvanasikana ndiwe kutanga here mukadzi ari kutanga asemuziva zvitirikutaura iwo mapostori kwamuti munenge muchienda munenge muchitaurirwa chii hapana chinombobuda apa zviriko pamwe iwe ndio usingateereri une mwana takadai hatisati asi ine ndinawo iyanaye wako wakanga naye asi hatisati mane ngoma kwadi imwe mizi gore nehafu wobva wadzokera paya paya panambo ndimbokurangaridza pamashure kapaya panambo taura paya kuti unonzi kana ukabata vana vacho vanofanira kuparara kana kuti mimba yacho haibati apanzwa ane chanda kunyepera asi zvisizo here zvawakurarama uri
Oh, badza ndikarumba kwako asina si kundirumba kwako. Koko ndikwandiri kutoda iko. Tofana bika zodzera kawanda. Zvazvinoita muzukuru mukati memhuri yako. Unoziva here kuti mhuri yako iwe kuti paite mupatso kubva mukati memusha wako maive kunongedzera kunzi imba yenyu haina kuchena. Wambozvinzwa? Kana usati wazvinzwa vanhu vachikurukura ndizvo, sei vanhu vachikuvengai mukati medzinza iyoyo muimbai? Sei chero zvinoitwa pamhuri kudai muchizopedzera kuzviudzwa kana kusazviudzwa ngei? Notongofunga kuti dangu inyaya yekusarudza kuti imba yakasara nekuti pane zvakatoitika pamashure ipapo. Kuimba yakasarira? Ndomafungira ndinoita kutoita. Mai vangu ishava ini. Hauna chaunoziva mwanako. Vakuru ndo vanodii? Iwo ungatoritarira uchinzi padane kuti ndonzi ndakasarira kana zvonzi mhuri yedu tiri varombo aya kwete. Pane nhauro dzevakuru. Pakati pavo mukuzvarwa kwavo pane nhaurano dzavo dzavakatadzirana pachavo zvisinei nemi vana. Muri kupanzwa? Wakambozvitarisira kuti muzinza renyu munoparara vanhu zvisinganzwisiki. Munofiwa zvisinganzwisisiki asi vanhu vanongedzana kudai hapana chinozobuda. Vanoperera pahondo dzekunongedzana basi. Vanodii kufamba kuti vanzi kuti vanhu vari kufanira kumusha. Semafambiro amaita aya. Handingaziva kuru asi zvinoitika izvo zvekunongedzana zvichizongopera zvakadaro. Baba wako aripiko? Vakafa. Ndiani asara kuita baba? Mukoma wababa. Kwamufambei nababa sei? Titouya nenhau idzodzi nekuti zvinhu zvapera tatori mudare navo vachitoti nongedza izvo zvamuchataura. Nongedza chii? Taura zvinhu zvakawanda. Pane zvatanga tatakavakira gwara mukoma. Saka inini vainditi iwe ndiwe wakangwarisa. Ukuita zvinhu zvako wega singandodzi. Unanga waitawo wega? Kwete. Hauna kuvasuma? Takauya satatomboronga. Vakadii? Vakabvuma. Vakanga varipei pakuvakira? Vakauya. Pakuzopa speech ndobva vakazotanga kundipopotera uchinzi hapana chakaita. Baba ndibaba. Panenge patadzwa asi ipapo kana vanga varipo panga pasina mhaka nekuti vakavaudza ndizvo. Kana vanga varipo vakavataurira kuzopopota pamwe nyadzi dzevakuru hauzozivi. Ndizvozvo. Asi havasiwo veshe kavasara. kune vamwe kwabambo vakuru. Variko. Asi kana vachindinzwa vachitaura nevisvo ndienda todenda mangwiro kuti musha wako hauna kuchena. Netsvina zoka zoka. Uri kupanzwa? Kusiya michimbuyawo zvakaoma. Varipiko vabereki naye muchemberi? Baba vakashaya, mama ndo wasara. Vakati handingafambi bane nemukwasha. Vakazodzinzwa idzi dzemukwasha. Kete. Havasi kunongo vanogara vari kure. Vari kure? Vakambofambawo here kubvunzira nhau dzebereko kuti todii? Takafamba gore rapera. Zvikanzi ichaitika mberi kwebaba? Ndoo mataura zvakangoitiwawo. Nzi inoitika. Wakambopiwa here zvekushandisa kuti mberi kweiitike ipapo? Nanhasi? Pavakandipa gore rapera ndopandakangoshandisawo kusvika izvozvo nazvo ndakazomboshandisa. Wanditi munhu akabatsirwa anoramba achidzokera kumabatsirwa? Anga atibatsira wacho anga ari kure asi kwatinogara takambozama-zamawo. Muzukuru, ndoda hangu kuti ukazowana nguva. Mai vako handi vanotenda matari? Handizivi zvangu asi tichangovaudza. Muvaudza kuti ndinovada nekuti ndine zvandinenge ndichida kutaura pamusoro pemhuri yavo.
achiriwa mhuri yavo iweyo Ndinovatauria. yazvandinoda kuti ndivaudze zvisinei nedare rekwana beta iri nezvandichida kuti ndivatsanangurire zvisinei nerimwe dare ndinyatsovaudza ndizvo pasiri pamhepo ndonyatsogadzika pasi apa ndonyatsovatsanangurira kuti zvinhu zvenyu zvakamira zvakati kuitira ndisazoparira chikombana chemasomashava ichi Ndinoita sekudaro asi singazoziti vanobvuma here kuti vakaroorwa kuno. hazvina mhaka kana varamba kana varamba havo vanenge varamba hazvine zvisina basa tenda kuziva zvekuita ndini yakuva yenye yekutaura zvemunoda uchibvunza kana mine mibvunzo yaminayo kubvunzai asi zvakataurwa nechanganira vanokupedzerei ngati pane pamataura nawo yababa pasara pane zvizhinji zvatinoti tiite isusu inini ndinonyanya kuchidzira kumadzikoma angu nehanzvadzi kuti vana mukoma ngatidai saka izvezvizvi vakuti chega chega chikuda kuitika changoitika chega isu tinenge tapedza kubwirira asi vanondiendera kumberi vachinditi wakangwarisa saka handizivi kuti pane zvatoda kutiite kuti vakire makuwana naAugust tisingazi kuti hapane here zvimwe zvavangandidaro kundigadzirira kuti kana handiti wauya kuzobatsirwa muzoro iwewe kana wauya kuzobatsirwa ndinokubatsira pana wewe handifenda kakusiya ndizvo pozouya nawo yembereko nemudzimai handizivi pamudzimai ndakasiyana naye ndakufungira kuti umwe musi kuda pane zvakaitika kana kuti chine kuti ndine vana asi pandakazosangana neava vane umwana kosei uri kutanga kupara munhu iyoyo daraso uri kumutokonyamuzisokao kungofungira kuti umwe musi kuda pane zvakaitika saka zvinoreva here kuti pagore nechidambu kana munhu achinge atora mumwe mukadzi akaita gore nechidambu pamwe mukadzi akaenda ndiye akagadzira munhu hazvireva izvozvo dai vanga vakagadzirwa ndiri kutsanangura iwewe chawafambira pano uchandoda kuziva kubatsirwa chinhu chipi ichocho zvekuzoti ngana akaenda uya mukadzi uya anofanira kunge akatidai waakudenda dzimwe dzisiri dzawafambira pano dzisina basa nevi ndizvo uyo musiya akazviendera mukasiyana zvakanaka iwewe irwa nemba yako kuti mukadzi ate mwana sezvouri kuda ndizvo ndikuda mwana ndamapacho chokupa taziva kana uwana zvanetsa unombondisiyira mukadzi wako kwemazuva mamwe nomupa mapacha wozochengeta hadzasika zvinyanetsaka ukaona mnakumonera munhu wakaenda kuti zvakambosangana vakambogara vese mimba imwe chete saka anogosunga haatoziva nesaka anogosungwa mberi kwose kana kuti zvamuri kufamba muchibata zvipfeko zvemukati asi muri kumubata ndine hembe zvimwe zvandakashaya handina mbofamba ndikavazvibata ndimi nganga yacho ndosaka ndatomundisiyira uri kupashaya isiri mvuma chete kuti uri kutadza iwo ungazoita sei papa nemukadzi wako wawina iyoyo arikupedza achikunetesa semba bvunza yako zvimwe ndakubatsira zvangu ndikuseka zouya nhau yevana ndandichida vana kuti vadzoke nekuti mudzimai akaenda akawanikwa saka ndandichida kuti vana vadzoke mune vana vangani ndatine vaviri vari kugara naye vari kugara nemudzimai asi akawanikwa kwaakaenda amaini vanozozvigona munozvigona here amaini zvandoramba ndakangomubatsira munozvigona vasati vauya kana vauya manje takutoshedzwa futi ikoko kune mukadzi ari kuabhuza vana kune mukadzi asiri kubata vana zvakanaka munozvigona here kana kuti muda kunyeperana tinyatsonzwa kana vagi anogona kuchinyeperana ngaiva pa unozvikwanisa imi mune vangani Tine one. mune wani munaye Togara naye. saka naiwe
kana iwe wakatora wana uri kugara newake wakauya naye uye akatorwawo ari kugara nevake wakauya naye chakaipa chiva kukana vana vacho vagerawo zvakanaka namai vavo nababa vavo ivavo ndingazvitarisa hangu naye kuda kuti vana vandigara navo wakura zvakata mukuru ane 12 years mudoko ane 6 years saka mutemo unobvumira izvi kana kuti vana vachakadai vanogara namai pamutemo hapabvumiri apo asi ndinotyira kuti saka uda kushandisa inini nati wacho oshandisa inini kutusva inini aiwa kuti unozoya undibata pano vitu yakazeta isatima wasero kana zvo aya ndakataisanzi hatiti aiwa zvakanaka zvasi kungopanira mazana imwe idambudziko repamudzimai rikura kwaanoita rega ataurega tinosanganawo nedambudziko rekubuda mota apa kubva ndakatoti ine handinyatsozva kuti rakatanga kubuda rega rinoita zvekungonzwa kuti rakatanga kubuda ndokunga ndiri kuma2 years inchi chandongozva kuti ndakungotongorarama ndiinacho saka rinoti rikabuda rinotozvimba kunze rigotushuka tokunaita kana tongoti kana zvewiki ndakarara isina kana chandokwanisa ndiichi sindipapa harina 2 months rabuda saka rinongozonguvhara rega kana kuchipatara mafamasi avachabvumi kana kutengesera mishonga kubva ndiri mudike nderinongobuda parinonzwa kuda rikangofunga kutongomuka richirwadza kana kutongotanga mari nheru masikati ese ndasora zvakanaka rinotongotanga rinobuda panzvimbo imwe chete panzvimbo imwe chete pahuro ipapo ipapo pandivanga rinenge risina kuvhara here mukati mukati ndisingazoziva hangu asi matangiro arinoita rinotanga mukati rozopedzera shungu kunze kuti matangiro arinoita rinongotanga sekuti matetsosi rotanga sekuti mangoita maronda mukati rozozvimba kunze parinozvimba kunze rinotochena rototushuka uva unobudapo unenge hwakawanda ende rikaputika mugari unochinowa pa unenge wakanoita green kudoka ndiri mudiki ende pagore handisiziro kubuda kangani ngavani ndamboti ndizvo kubatsira ndinoda kubatsira muzviko ndiri kukubatsira asi ndine nhaurwa yekuti wo kana mubereki wako achinge azobvuma ndine mashoko andinoda kudini taura nawo pamusoro pako ndopanambotaura paya paya asi kubatsira handiregedzi nekuti iwo havapo kupona hauregere kupona nekuti havadi asi handisida kubatanidza matare aya nemukwasha naika zvekumhuri kwenyu ndezvikwenyu tinozvitaura nemhuri dzenyu zvekumhuri kweuyu ndinozvitaura iwe naye kana kuti kumhuri kwake kuitira mangwana munoonda imi mukamboda mbabva nezuva rimwe chete vanhu vaakutaura ndozvandazvisiyira asi kukubatsira ndokubatsira asi zvinhu izvozvo zviri mukati memhuri yako asi ndichavaudza iwo kaidzi vandikairi taura yemidzi imwe iyo yeida vari kupi kwamai vari kubedi prince uko imumba menyu muri vangani kwamai vasati vaenda kwababa ndingangoti kumba kwedu vakaita inini chete okay ndobva vaenda kwavari vane 4 ndada kuziva kwakwe iwe ndiwe dangwe naamai ndakasiyana nasekuru vati handitauri tinobvuna suppose makowadho edu chaiwo naamai nedambudziko iroro
vaikuti chiwo ndangoti namai nedambudziko totanga kuti ndatotanga kufambira nhau yevanziberi navo gore rapera mushure mekunge inini kumba kwedu vakangondisiya ndobva vaendawo inini kumba kwedu ndainza kufana kuenda kwamai tisingazoziva wangu zvakaitika kumashure asi takangokura ndimboziva kuti mutengo wepamba pedu hatobvumidzwe kuenda kushanya kusaidi kwamai saka kutozotanga kufamba kwandakaita navo igore rapera ndava mumba ndopandakatozotanga kufambira navo ndokuti kutanga kutoziva upa vanogara igore rapera saka varambi chingatozonetsai mari yekuti vauye handi makatombofamba takafamba vasingazozivi vanobvuma munovatsvagira mari sekuru vanokubatsirai kuti atisi mubatsirwe kuchipatara wati havachakutengesera mushonga kumafamasi kwatinotogara vachabvuma kutengesa mushonga makamboendera kuchipatara chaiko chaiko kuchipatara ndakatomboenda ndikatombochekwawo vachingototetawo nyama vachiita sei hapana chiri kushanda hapana kana kuchinja zvinogona kutobveya zvavawezi okay saka neniwo kuchipatara kwacho ndakutotya kuenda handiri wati nyama yakatombochekwa wachiti kuti waone kuti chii vakabva pavakaona chi ndakangouzwa kuti hapana chiri ndinobati mandambotaura ndati ndoda mberi wandokwanisa kupatsanura nyaya yekutanga mawamo ababa wacho nemumhuri naiwo mai zvoudza mubereki chero aripo mumwe chete iyi handina basa nazvo chero wandangoona mbodzi ndovamuri kuda ndiye achapa mhinduro dzese dzandodai ndatori mhembo kudai soka kukatsapo kati mwanangu dambo kachingeta ndakamirira musi wamuchadzoka zvimwe mukwasha zvimwe ndanzi beta pane zvimwe here mubato wemaoko kuti pandashandawo ndimbogarawo nokuti kazhinji nokuti ndikaenda kubasa kutoshandishandawo kubva kumbotambudzika apa hati mabatwa kudhara tazvitaura kare hati mataura kudhara asara kuda kungokubatsira basi ndochasara ndinokubatsira hapana chandisingakubatsiri ndinokubatsira kubva kumabasa kwacho ndo basa rautona rikutoitwa apai muri kugadzirirwa ndimi mishonga iyo kuti muone kutambira pamwe chete nemishonga yekuti iyo mota ione kusaramba ichibuda ipiri hapana munhu anogara neupenyu hwakadaro pairi pacho pahuro mumwe musini muvhara kufema mumwe musina hazvinaumira zvakanaka saka ndati ini ndinchimurapa asi ndichazoudza vabereki vacho matangira ano azvo zvandaita ndaisa mupatso pazviri kuita kuti sezviwo wafamba nemwana wevanhu nyika yese yozoziva nakunzwa tichinyeya vahamatsira kwavakaroorera hazviiti chinhu chakadii chakanaka bati asi kubatsirai ndodii ndinokubatsirai dambudziko renyu ramafambira pano idiki harina kukura chaizvo hatina kutaura mashoko akakura pano zvisinei vazukuru mamushadhe pano ndimiriri badza plus handi mazobata pamwe pekunzi unosiya mudzimai apiwe matwinzi hanzi ndokubatsirai ndomamwe mabatsiri acho mabatsiri andida kutoita akatogarawo svondo rimwe nezvaita handiti aiwa tinotenda kuitira mangwana vakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV